ndiri mukati ndakabhadhara kuti ndikaenda naye saka ndakukumbira kuti kupera zuva 25 aine mari takutotonga nyaya dzenyaya isiteti kuti tipinde munyaya achiti bhuka ipaipa munofanira kutaura zvine zvakaswatuka so toita nge takutonga nyaya dzeziteti kumatana nyaya tombomisa nyaya pasaidi aiwa wai muchidherera so hakusi kudherera panoita kuti seutsanangudzo zvidare haisi chechi haisi meeting idare unobvisa mutete yematare toita sei ipapapo ndiri panzwa mhete toita sei ndinouya nayo mari mhete rini ndingati friday its okay tipetidze sabhuku pamusoro imhete pamusoro yevadaro Shepherd Bubu mugari wemamutsikamavo vanogari wemamutsikamavo pana baba mudiki wake ainzi Renard Bubu akapiwa munda baba munini wake mugore ra1992 ini ndasati ndambopinda usabhuku vakapiwa nababa vangu saka ipapo rendi iyeyo haina kumbonyotora izvo kuseenzeswa ndakaverenga makore ndikaona asvika 28 years isingaseenzeswi saka pano vakomana vakazouya anonzi Roy bamuni wacho alipi ari kwaMutare kwenzi akatovaka musha kwaMutaro akatama akatama saka Shepherd akati iye munda ndakasirwa nababa wangu ndikati baba wako akauya kuna sabhuku here aiti ndakusiyira mwana wangu hapana baba wacho haana kumboya kwandiri saka tandange inini vanhu ava ndakauya nawo kuno kunatsangamire ndikasuma mhukawo ndio mutemo watiko mazuva ano mungana ada kupinda bhuku unotanga avhetwa namhukawo saka mhukauro ndakauya ndikanotaura kuna mhukauro akavhetwawo neiwavo zvikanzi Mutsikamawe enda unoti vanhu vashanda saka musi wa13 ndiani September 13 September last Saturday ndakataura nabubu ndikati shamwari ndakabva una mhukauro iwewe mhukauro vanhu vatoti mwana wasenze ipapo saka iwewe wouya kumba ndokuonera pamwe Shepherd shwa ito yanga iri Saturday Monday ndokuuya Shepherd akauya akazara mupfungwa kanzi baba Mutsikamawe zviya takataura hazviiti inini munda wangu ndiri kuuda ndikati munda wacho iwoyo baba wako akasarenda kwandiri kanzi munda ngewababa wangu ndo pandakazobata mhukawo ichokwadi wangu zvakaitika apa ndezvekuti vamunini wangu munin'ina wababa wako aine munda wake nanhasi uripo munda iwoyoyo isi takamboenda ndinotaura kumashure oku mambo takamboenda kumashure oku kuti tizosvike panyaya kuti ndimise kuti vanhu vasasenzera kumashure oku mambo mukoma wangu ainzi Leonard akapiwa munda kunogarwa nasabhuku Mutsikamawe kwaZuzi pamwepo nevanhu vese nana Munembe wana Mutsikamawe wana vanhu vakawanda wana Bariri vapanana munda mukoma wangu inini Renard akaparima ipapapo abva azofa nekundako chikafu chakatobva chekutodya zvakaita makabheji akatobva ipapapo obva auya kochema Renard munda yoti isu takazoenda kogara kumatauni ndakaita zvekuma 3-4 years ndisingauyi kumba ndakazodzoka ndinzwa kuti munda uya wato handiti munopawa kumashure futi uko papaine munda wapamunini wangu futi uyu aigara kutauni ainyanya uchona papena nguva yakanzi vanhu ngatikwire kwaZuzi topana nemunda pakakwira mhai vangu panova pamunda paRenard pakatorwapo papati mainini wangu iyeyei pakabva pazopiwa asi apo papasinongobvira parimwe apo pamainini anongobvira ndakufunga nezvako papasinongobvira parimwe apo pakabva papiwa futi ani hanyanzva dzaina Munembe hatina kutaura apo
izvozvizvi munda uri izvozvizvi uripo izvozvizvi munda uyu 1995 nawe yaitika pamambo ndakutaura nechikonzero chekuti ndasvika padare renyu, but nechikonzero chekuti nauyi kuti inyatsokubuda zvakanaka mambo irikuda mboo dzangu dzaramba kuuya nechikonzero cherufu rwambuya Tsarwe, sekuti mbuya Tsarwe munhu mukuru. Hama dzangu dzese wanabuu wanga wari suppose wanga wari panapa, nandine vanhu vari more than 15 warida kuti titaure nenyaya iyi, asi nechikonzero cherufu rwambuya Tsarwe vanokwanisa kudini, vanokwanisa kuya. Asi ndaungoti nditi gwagwagwa tinzwe kuti munoti mambo right, ndo pandinozoshamisika. Ndakafonyewa nemuzukuru wangu Sheki wekwa 1994, munda uyo wakapiwa 1992 handirambi, 1995 wakarimwa namainini wangu, 96 uchirimwa, 97 ndo pawakapedzisira urimwa. Maini wangu bvafa 2008, maini wangu bvafa 2008 ini ndandiri kuchikoro ndiri kuwatsomba kumusha kwamai wangu. Ndakazoya kuno ku 2009 baba wangu akabva aroora umwe mukadzi anova bamunini wangu, aroora umwe mukadzi ubva ati ndakuenda kuPenharongo, ane wana wake wairi Jose naTino. Obva anditi Shepherd apa pamba pangu apa utsabate baba, asi munda uri kuGomoko uyu unokwanisa kurima because imimi makati wandei because tiripo tiri wakomana 7, munda wenyu mudiki ini ndino wakomana 2, apa panondikwanira apa. Iwe wakwira Gomo. Ndakabva ndaenda futi kubva 2009 vanda 2010 11 12 nandiri kunoku 2016 ndakazosimuka kunobva ndaenda futi kwaMutare vandagara kuzoya 2022 ndo pandakadzokera. Ndoda kutanga kuti ndiruti ndauda kutanga kuenda mberi nepamunda paipai, ndo pandinofonera na Sheki muzukuru wangu, sekuru makuda kuwaka here? Ndikati kuwaka papi? Zvikanzi paipai akapamunda penyu apo pamakapiwa na sekuru baba wenje. Ndikati aiwa ndisanda kuda kuita baba but ndiri munzira. Zvikanzi parutotemwa kaso. Ndikati paizotemwa sei? Ini ndakabva ndasimuka shuwa ndanditori kurejina kubasa kuchikoro kuprimary. Ndobva ndauya ndisvike munhu wewe hapana baba, zvazviri kuratidza kuti zvine 2-3 days zvabva utemwa. Ndikati aiwa rekerai ndiende mberi. Ndobva ndadzokera, ndobva ndazofonera namai wepaNext mai Mashinga uta, ndo paanonditi vanhu vaya waripo. Ndobva ndakasvika ndobva ndaona paina Makaza uyu munhu akatouyawo. Ndobva ndamuti Makaza urudini? Zvikanzi ndatumwa newe kwaDzenga. Ndikati mukoma, kana zviri zvekuti matumwa newe kwaDzenga ka mataka kunyeperwa, munda uyu ikoyu ndewangu. Sabhuku asati anditaurira bainu kuti munda ndakaita sei, ndakatora. Aifa kana kuri kwekuti akatora ndakabva ndatomuta ndikati zvakafanana nekuti uri kurocha imba yemunhu wewe, munhu achakudiba pamba payapa, anokupa notice kana kuti yemwedzi kana kuti mwedzi miri, shamari ndakuda kudai songo ita uyiita sei, uiziva zvekuita. Zvikanzi ndakusiya, akabva aenda. Ini vanangosiyawo vandangoita continue nebasa ravo. Saturday yapera iyo ndikaita about 3 weeks ago, ndo pandakabva ndafonera futi namai waya Shepherd pamunda paya pakuvhurwa road. Ndo pandakabva ndasvika ndione pana Mutamba na Mazvimba kupa warutema wakomana sei apa, tatumwa nekwaDzenga. Ndikati hatusuwirira navo afo sure wakomana wakabva wasiya. Zvikanzi satotumwawo wobva waenda. Saturday yacho the following Saturday ndakabva ndaenda kosangana, taenda kuroad tikuita zvedevelopment yeroad. Ndakabva taenda takudhuze nekwana Sabhuku kwacho, batakwira ikoko kubva taita road. Nguva dzekuti vanhu vapedza road, vanhu vakabva vapi village assembly vaitwa, vanhu vanzi pararai. Sabhuku ndo pakabva andidaidza inini Chiro kamunhu kamwe na ivo Sabhuku na Mungani imbosarai pano. Right, tasara paya. Sabhuku anopira nyaya ya Chiro yampira nyaya ine chikonzero chekuti inini ndinoswera na Chiro izvo zviri kutaurwa Shepherd kurunzi naSabhuku rumisa wanhu. Ndikati Sabhuku chikonzero chamamisa wanhu ndechekuti chamurisa wanhu apa ngechei? Zvikanzi wane 5 years usurimwa apa. Ndikati right ama yana nyaya kana mutemo uyu ndewe Constitution of Zimbabwe Amendment Act of 2013 ere yamurutaurai. Zvikanzi ndikati it's okay. Inini Sabhuku kana mutaura kuti mutemo urusenza ere mutemo uyu? Zvikanzi mutemo urusenza. Ndikati urusenza kwabubadzi 3 minde yamatora sofa paSolomoni Mutsikamawe mwana wenyu imimi pane makore mangani kubva pakakwira Sabhuku Mutsikamawe kwaZuze naSiriro Mutsikamawe naNamunembe wakakwirira pamwepo. Handiti Solomoni akangoisa wovhuni yakatoparara, hapasati pamboiswa chino, hapasati pamboitwa chidziro, hapasati patorwa. Alright, pana Mutopo, ndakangokura painzi Mutopo hanusa akambomuona be.
mutopo ina nosakambomuona be pane musha wake pakasongosiwa handizivi kuti pane makore inini ndine born 1989 ndane 36 years izvozvizvi ndinongopaona pasati pamboitwa apa inini wangu une 28 years dzataurwa uyu une 36 years hausati wamboitwa apa handiti munopaona sabhuku tataurirana paya paya bva nditi uya kumba ndaenda kumba apa yakaramba kupfira apa bvataenda kumba tasangana nasabhuku tiri wairi tipe ntinzwe humba apa patasipedzira akanzi unozofamba ndikati alright bandaenda ndikati inini shosho ndivurofambiswe Christopher sekuru wangu vabara Peter baba wangu vabara shepherd inini vandabara noko mwana wangu fourth generation ndingoripa papa ndekupi kumwe kwandinoenda kwandinoziva kwandinoda kufamba kusina kuenda baba wangu kusina kuenda sekuru wangu ndekupi kwandinoziva vandaonoti handinapo ndikati ipapo sabhuku ndo pandiri kuda ipapapo pangu ipapapo pandakapiwa ndo pandiruda sabhuku akabva nditambai kwaSiriro tisvika kwaSiriro achipiwa nyaya ndo zviripo ndo pana muti mimi sekuru Siriro inini nyaya yangu iripo ndeyekuti kana paine zvakaiyiwa pamunda pakapa ngazvidzoke inini kwekuti ndifambe sekuru Siriro ndo pakabva nditi pasapakanirwiba because ungogona papinda ndikati ko wakauraya asina kuzofa ndiani ko ari kutorarama nhasi asina kuzofa ndiani musandityishidzireba kuti anozofa kufa kungoriko ndakabva ndatowataurira ndikati ndichatosiya ndataurira mhuri yangu kuti mukaona ndafa munda uyu asi mimi munazondimusawo kana ndadzipikwa ndakataura izvozvo zvoshuwa sabhuku bhanditi aiwa shepherd nyaya iyi tiri 2 tiri 3 haisi kugona apa tichaenda pavillage assembly tounganidza dare retse tobva taungana apa totaurirana handikati aiwa zvebaba ndikati tobva tazviita rini ndipei date mimi zvikanzi mira ndipedze nyaya yaso yaroni wangu yandiruchenure ndikati aiwa abho tabva tapedzapo chenuro yaroni yapinda yapedzwa ndikati ndauda kufanira kubata sabhuku manje yange risondo ndikati ndakufanira kubata sabhuku manje ndichimuti ngatifambire nyaya zvetiipere kana paine progress inokwanisa kuitwa tiite sei tiite ndo pandiri kutofonwa nababa wavhene munembe mutsemandi imandi kana ndichipira nyanyatsoziva nditori ipamba shepherd uripo here ndikati ndiripo bhandida kuenda kubasa ndirusenzera pakambanga ndo pandirorufa pakambanga pamba zvikanzi handiri kuuya ndikati zvikanzi ndiye ndoda kuona iwewe ndine tsamba yako ndikati munogona kusiya pambera zvikanzi ndoda kuona because inenge da kutwa sei ida kusainwa ndikati it's okay ndione tsamba iri kuuya yakanyorwa iripo pamusoro nditora hangu tsamba yacho ndipo ndiri kuona tsamba yakanyorwa headman ganje itorene nechidhindo chakanzi ganje ndiwerenge shepherd unosungirwa kuuya kudare kuzodaira nyaya yemunda yaurisungiswa nasabhuku musikama isitati tinogara pavillage assembly yetoka ganje ndikati no problem ndokuuya kwangu koripota kumambo kuteera pepa ariko kupenhalonga ari kwaanogara kuruzevha ndekwamucheni wari kupenhalonga baba ava zvakaitika kuti vana vake vanga vamborawo kugara kuyeyo vakasenza pareading mine saka pakuda kuzobudiswa packaging yavakabva yarambobuda kureading mine saka wakabva wanzi imbogara wakabva wapiwa dzimba idzi ndo dziri kugara imba yakapiwa babavo ndiyo iri kugara wanawo babava vari kugarawo nemukadzi wavo munyuwani wawakatora nevamwe vana wawanawo ndatsvaga baba ndati nditsvage zvekuti akasiyira munda sabhuku here asi mundu akasiyira maoko masabhuku ivo vhato vamunini akaenda asi mundu akasiyira maoko mangu achito ndiwana wairi ndiwo ndichazogara pamunda ndizvo zvamataura kwete zvekuti kwanzi sabhuku akasiyirwa munda kana kuti akasotama babawa wasati wapoba pachisabhuku hazvisizvo sabhuku baba wangu haana kuenda tutazva 2008 wakatanga kuita sabhuku rinawo wakapinda chisabhuku ri 2008 ndo pakafamba inini wangu inini 2009 2010 2011 wana wacho wanga waripo pambapo pakatombogawa patori nemusha uri kutongopararawo patori nemusha izvo sabhuku utaura
Pane musha. Pane structure. Iwo munda iwo hapana musha, hapana structure iripo. Mambo zvinonzi kana utori neuyu imba yako apo ndo pane munda wacho here kana kuti unogona kuita umba panapa minda iruko. Tsanangura ndimi muruziva zviripo. Ndo zviripo izvozvi zviri paground, dzimba dziripo apa munda uriko ukoko. Endi sabhuku anombosiyirwa zvekunzi kwanzi uyu munda uyu ndakusiyira mumaoko makoba zvekuda kutaurawo zvemumusoro mawo. Mutera autoutera uterwa nani mutero. Wakatondidaidza iwo sabhuku kuti uya kwandaita 2022 apa wakati Shepherd uri chizvaro chemunomiwe uya kuno unyorese mubhuku rasabhuku 2022 2023 ndakazoenda 2024. Asi kundipindura ndati kuterwa here tizive kuti muridzi wemunda anozivikanwa nekubvisa development iri kuterwa nani. Ndinoda kuti tanga utera pesa pawaiterwa nawo baba wacho akatama chingotera. Ane makore mangani wanaso 28 years atama. kwete mambo 28 years munda wapo zvekutama izvi ndezvekuma 2011 2012 izvi zvemanje manje apa izvi asi zvekare bezvi zvekupiwa kwemunda ndo zvine 28 years kwete zvekuti uyakatama mai manje zvapo na 2013 2014 manje apa ndandotobvurosiwa zve saka sabhuku tinyasojekesa dara hativengi munhu toda kuenga nyaya tijekesere kuti munhu akasarenda here mumaoko memasabhuku munda kuti sabhuku amboona kuti munda uyu hauchina munhu achikuushandisa tinyasopajekesa hatidi kuenga munhu toda kuenga nyaya. Ndakaona uchishandiswa purazi ndakanzwa mazwi anoti Renard atowaka musha kuPenarong. Saka toti hedu neimwe nzira pamuna wako akaita rongo kana uchitama unopiwa transfer nasabhuku chokwadi ndakuenda inini zvapa handitaiti zvapa adaro achabvunzwa nasabhuku ko munda toita sei anobva ataura sezvizvi zvekutaura munda wangu umaoko manje saka akangoenda asina zosiya anyatso kuspecify kuna sabhuku so zvadaro imimiwo mandimaionekana nehama yenyu vamangotaurirwa kuti munda uyu ndikusira iwewe wanangu achazoya pa imimi akawanda muri 7-8 asi wanangu airi achazoya chigara saka dai akatama akaita akaweneka kuna sabhuku aina sikasangana dare saka sabhuku angofunga kuti munhu angoenda achikuerengawo makore ati aiwa ndikasiyiwe ere mutete ndaona munhu ari ada pekugara but nekuzviuri kutaura ndatoanda munda ngawabhuku saka poitwa sei sabhuku ikatopinza munhu takutochemawo newebuku takutokumbirawo iwewe kuti baba wako haana kueneka sabhuku angosarawo nemunda 9 years apa sabhuku ingatoisawo munhu uchamuitawo sei sabhuku ingatoisa munhu takutonzwawo kwauri buku. Mambo wangu nyaya ndiri kuinzwa mambo ndosaka ndambotaura paya kuti mambo kuti nyaya inyatsopfirei inoda wanhu wakati takatinzwa akajeka handiti kana kwaari 100 wari 20 asi point yamubulewa handiti inini mambo kunyatsotaura chokwadi sabhuku ndanga ndavanzwira tsitsi avo but warambonzwirwa tsitsi ndandavanzwira tsitsi avo ndikati mambo imimi zvamati tifambe kana imimi mada imimi kana kurunzi makatengesa kana kuti makapiwa mutete tinodzosera munhu mutete oro else patinogara pavillage assembly semutauriro wemuri toko wanga wariko hama dzakakura dzaikwanisa kutaura point yamuri taura iyi but sabhuku manje aindiitira usinye kukundiunza padare ramambo. Aiwa unozwa sei munhu ari kutaura kuti wemundu uyu asipisa sabhuku akatofonera inini direct saka ndini azoti ndakuchida kunzwa buu nasabhuku kuti zvakambomira sei because maybe buu iye nasabhuku iye warwira bonzorisirawo andowazvona ndini inini pfungwa dzangu dzekuti nyorai tsamba imudaidze buu ave pano unyore tsamba sabhuku auye pano tinyatsonzwa kuti nhau yemunda yakamira sei kuburikidza nemunhu anozani makaa meno ndakanga nakasei nemukacho seriwa kuti ndinzwe kuti zvakamira sei so nyaya iripo manje ndada kuti ndichione tikome hatifaniri kumboiprosponda toda tibude nerakazara kuti topaita sei sabhuku sezvo inga atoisa munhu iwe utotowo munda uyu ndikurwira wanawo ngewakwereka ndikurwira wanawo andisorwira mambo wangu manyatsondibata baba wangu inini nyakundipa munda uyu urwira wanawo baba akawamaikuru inzwai akanditi Shepherd apa pamatongo pandiusiya apapa ndepajose natini kumunda uko kuri kwega uko
ndikoenda iwewe. Iyi stand yemba iyi. Iyi stand yemba. Uyo munda. Uku ndiko kwewapfana wangu. Uku enda ikokoko iwewe. Pamba pari boa pasi ubatika. Kumunda kwangu. Ndo kwane dambudziko. Endi murikuona kuti mambo chiere. Murikuona kuti chiere mambo. Sabhuku anaudzwa unzi mandiri munyatsomuudzwa zvataura. Haana kuudzwa unzi ndakuenda apa. Dai kunzi baba wangu anga akatama nini? Aenda kutransfer letter kuna wao. Anditi hapasati watama. Dai kana vatama ere vachauya vachiwaudzwa ndatama. Pari zvino warimo. That's why warutodini futi warutoterera. Pari zvino ndiwe iwewe. Anditi muri paona. Saka ngatira iso. Toita sei weipona. Mambo wangu ka. Kunyatsotara chokwadi changu chiri pasi pemoyo wangu inini. Hanini pamunda pangu ndo pano. Sabhuku ndiwo wangatoziwe. Inzwai mambo. Muri kuona kuti ndovanyatsombokoonesai kuti pakaitwa chitsotsi chakaitwa pakapo. Ndakaganurana naMashingauta, ndakaganurana naNyarumba, ndakaganurana naKavhuru. Pawapanana minda iyi apo, wakaziva sei kuti munda wangu urigumira apo, wamaisuzeni urigumira apo, waKavhuru urigumira apo. Wakavhuru ndoita wega. Pakauya mai vamukombe vandikutaura uyu. Sabhuku akadaidza village yetse akadaidzwa naSabhuku. Hama dzangu woye, tine mwana adzoka mukunda wedu wekwaMunembe. Arikuda pekugara. Asi vanobva kubvunza kuti wapaona ere? Ranga rakazazara zvesangu. Zvikanzi enda paona pekuti agare. Zvikanzi mwana wemunhu asibva waita sei? Chibva kugumire papapo. Kana uda kupa vanhu iwewe minda, uya utanga wataurawo nesu, toenda kwa Chief Ganje, then you proceed. Anditi but iwe pane yangu iyi uyu waRenard uyu atora, uyu futi atora, uyu wakutora. Mambo wangu akanyarara mambo ndoenda zovhunduka manje. akanyarara watora kutapa nyarara uchitonyarara wechitatu ndonyarara futi osarwirwi piri arwirwi chingonyarara ndoita kutaturana baba ngechitatu ako chingonyarara zvese Pamusoro Sabhuku Changamire. vakashata tsvakirai munhu baba uyo samhene munhu wacho wakakura sei? Ati Munhu wacho wakakura sei munda wayo wabuyo? Maground mangane bhora? Buwa maground mangane bhora? Estimation yao. Estimate ndogona kuti mundu wakadawo kuita zvekuma Kilometer. Kureba kuti kudai kuenda kudai so unogona kubudisa 200. Kukwira kudai so unogona kubudisa kana kuti 200 futi kana kuti 150. Akaitira. Hectares apa. Sabu kutsvagira nhingi uyo munhu. Anonzani iye munhu iye ari papo. Kana zvisingaiti nomuzorora mutete yake. Ndokwakuita kutaura. Handizovera vanhu. Ndatenda manga yacho. Ndatenda manga. Iyo yadairo noma. iye munhu iyeyo kana nabu wacho munhu iye akanga atipisa mutero wake. Munda ugari usina kuterera. Angarupisa mutero munhu. Hapana mutero wake. Unomusunga mutero utangira pakagumira. Saka ndinoda mutero we 92 up to now. 92? Mune yedha. Ito ndimhosva kukanzura hombe. Ndinotomanikidzwa kukanzura so ndinoda mutero. Mhosva hombe hatikuzinzwa. No problem. No problem baba. 5 times zvese ndara zvese go. Tikuti 5 times 30 28. 28 no problem. Mazvinzwa? No problem. Izvo ndizvo zvito. No problem baba. Saka toiona rini? Ichi mari development levy. Rekai ndimboone kuti apa dambopedza yeye uyu. Yatopera. Ayo dambopedza yeye mutsere Friday. Iyi Friday definitely Friday ndoya nayo. Yegore nei. Ayo nditaura yedare renyu. Definitely chi Friday. Right. Development levy. Ndinokutaurira mutsere Friday washo pandinoona. From 92 up. No problem baba. No problem. No problem. I'm sorry mambo.
ya pari zvinhu awina hake nyaya yake pakuti according to the constitution yanga achitaura nezvayo yeZimbabwe yaimbotaura kuti 5 years munhu usingarimwi sabhuku unogona kuisa munhu. Izvozvi wakuiti 30 years ahwina pakuti 28 years dai dzadzakwana 30 years pasiri kutererwa pasiri kurimwa sabhuku ane right yekuisa munhu ipapo. Izvozvo plus taitira kuti dare redu harisi rechirungu ngeretsika nemagariro. Uyu akagara by force uyu ari gunun'una uyu agari zvakanaka akatsvakirwa uroine uye anotsvona anomazvona ndozvakanakira dare redu rechiwanhu. Hatidi kuti vanhu vazotsve tinoonesana sabhuku zvipe mukana utambe pamwe pano pekupa uyo munhu kana taura namai fana iwewe uchekere mwana wako chidimbu womupa kwete kumuti wozomudzora muteteka zvirikani muchekere wako timamba atonga kuti panogara munhu apafani kuitwa murombo panogara munhu ngagara zvakasununguka munda uyu unga arime munda wake asingabhadhari mutero yacho yese baba akagumira then sabhuku iwewe tsvaka pekupa uyo mwana sekugara sinzi wakaiya mutete yake kani yapera.